Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Muri yeZimbabwe hazvina kana kutombomira zvakanaka kuchinamato chechipostori. Vapostori vari kunyunyuta, vari kugunun'una, havasi kufara nemuitirwo waakuitwa chinamato chechipostori nekuda kwaSewicknell Chivayo. Ndo vhidhiyo randinaro panapa randati ndiuye naro ndikuratidzei muzvionere. Toda tichitange taona vhidhiyo iri tozokurukura zvizere tichionesana kuti ndizvo here zvazvinofanirwa kunge zvichiitwa. Tapedza kudaro ndichatsvaga munhu anopinda kuchechi yechipostori touya naye on this platform tokurukura tichionesana kuti ndizvo here zviri kuitika izvi. Zita rangu ndinonzi DJ Holly. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. Kana uchangotanga kusvika pano muzuva ranhasi, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndisati ndakuratidzai video ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, nhamba dzangu ndo dziri pascreen apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo, tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Right, rega tipinde mumashoko tinzwe kuti zviri kunzi chii. Ichitaura kuti Wicknell mupostori uyu mukadzi wake anonzi Lulu ngaaende asiye kugadzirwa musoro kana ari mupostori. Hazvina basa nevanin'inanani. Ndakaona rimwe picha vari kugomo vaprofiti vachikarara nemweya. Murume anonzi Ecos aimborwira tsika paakangoziva kuti chingwa chine zai chinonaka kukuda chine jemu. Hanana uhani chaachataura. Ari kuuya munin'ina waWicknell kune anonzi G6 ane ngundu yevhudzi rakadaiwo kuti utaruda kuita murasta, utaruda kuisa afro pop here, ata mheno ifashani ripi. Ari kupfeka gemenzi otobata mudoto. Varume vese vakagushwa musoro zvakanaka vakapfeka zvikabudura matisheti vanenge vainayo vari akadaiwo mavhudzi vari. Ona vhesi ravanobva vaimba, vanobva vaimba zvinoda runyararo, zvinoda runyararo, zvinoda runyararo mukati menyu. Nyaya ndeyekuti vari kuti tikazotaura taakutsiura vaakutoti ibishi. Handi takakudzai kuti zvinoda runyararo. Varida kuvhara chokwadi kuti chisabude pachena. Ona vhesi ravanobva vaimba kana vavaungana zvinoda runyararo here, zvinoda runyararo, zvinoda runyararo mukati menyu. Ipapo munin'ina waWicknell anonzi Feki anenge akarowa brashu. Kana marondera ichiti ava vanhu vapostori baba Asteni kana vachiti zvakaprofitwa naJohani. Johani akaprofita kudimburirwa kwebvudzi. Johani akaprofita kusagadzirwa musoro kwana amai. Vanhu vanofunga kuti mweya wakaipa Mwari Satani kana kuti Mwari vanongoedza vanhu neurwere nenhamo nematambudziko. Mari inoedza munhu. Amen. Haleluya. Vanhu vanofunga kuti chiedzo kuuya kwedambudziko. Vanhu vanofunga kuti chiedzo kuuya kweurwere. Zvese izvozvo zvakutiburitsira pachena kuti hapana chimwe chairwirwa nana baba Asteni. Ana baba Asteni vairwira ukuru hwekuti ndinzwike, ndinzi ndiri monga anotaura. Taakuzviona nokose zvinozviyo havachakwanise kuchengeta zvavaimbotsiura vamwe nekuparidzira vamwe. Ndo yashasha yekupinda vazhinji. Ndakati pano tine rwenzo rwokuenda vane gomo, kukaenda tine yandina tiri kusiya, kuda kuenda tine nyowani nemusoro mihombe. Tikangosvika paya varume pane gomo vobva vati mugomo mamukwirwe. Hatina munhu watiri kumborova pamusana pagombo kurova misoro. Tinovasiya vakati tasa tokwira mugomo. Kana chikopokopo chikamara zvichibvumirwa kuti vanoenda, isu tinorambidzirwei? Sei mutemo wavo uchida kusunga varombo?
sei mutemo wavo uchida kusunga vasina? Sei mutemo wavo uchitonga vari pasi? Sei mutemo wavo usina kodzero yaunopa kumudiki kana kuna asina chainacho? Hauzati wa mutemo kunonzi kudzvanyirira ikoko. Uyedza kutaura kuti vavasiteni vane udzvanyiriri, pasi nevadzvanyiriri. Ngatidzokore kuti pasi nevadzvanyiriri vari kudzvanyirira vasina. Kune munhu akabatwa nemweya, vanhu vari kumutaura gore akatadza kutaura nekuti painzi pachataura ningina. Kune munhu akaona chiratidzo akatadza kutaura, vanhu vari kupindura nekuti kwainzi kuchapinda ningina. Rufaro wamuri, rufaro wamuri. Ndine vakomana vandonzwira tsitsi vekuku marondera nevamwe vakomana vekuCoca-Cola vakarariswa usiku hwese vaine competition. Kuda kunzwa kuti vanorira ndianani, ndiri kuisa 50,000. Majaji anenge ari ningina vari kukanganwa kuti zvinoimbwa zvinoimbirwa Mwari. Vakagona kuimbira ari kuvapa 50,000. Akapfeka munhu achipa mweya mutsvene wekuimba ikoko ndiani? Mwari tiri kumupeshia. Chiko chatiri kupa Mwari. Faro wamuri. Chakaipa chakarambuka mazuva ose. Ndotsika yekunamata iyo. Rufaro. Yakati isu chero vakauya nemota dzacho dziri 100 kana vasina kubatwa nemweya hatimbofa takadaira ndimudza vanotaura. Kutaura kuti Abhurahama sakana Jakobho hakuna basa. Nyaya ndeyekuti zvataurwa nani. Ndosaka chero varume vainyepa vai pachirema pamunhangane mashavi vakasvika vakati mashaviwo buda uende. Mashavi akatarisa akati muzita raJesu, zita ramatara rekuti Jesu zveshuwa rinotidzinga. Vati mimi varitaura muri anani? Hanzi imimi vari kutaura muri anani? Jesu tinomuziva. Ko imimi murovero wamuri kuita ndeupi? Zvabva nekupi? Ndo zviri kuitika kuchinamato kuchechi postori. Hama dzinodikanwa, ndauya nazvo pano kuti muzvionere, muzvinzwire mega. Zvikanzi kana vachitaura kuti mitemo yavanoteedzera, chinamato chavanoteedzera chakagadzirwa kana kuti chakaoneswa, chakaratidzwa baba Johani, ko sei mukadzi waSewiknel asingagerwe musoro? Sei mukadzi waWicknell achigadzira musoro? Sei vaning'ina vaWicknell vachienda pamasowe nebvudzi? Zvinoreva kuti hatisi kufamba pachinamato chababa Johani. Chinozoitika ndechekuti nyaya yemari, ende zvinobva zvazonzi Mwari anoona moyo kupfuura outer appearance. Ameno. Zvakwamuri mimi kufuga kana kuwarira. Pati ndati ndikuratidzei kuti muzvionere kuti kumasowe uku hakuna kumira zvakanaka. Kuchechi dzenguo chena idzi hazvina kumira zvakanaka nenyaya dzemari. Hanzi pane vaitove nechiprofita panenge vanga vatoratidzwa izwi vaifanirwa kutaura, pati vakatadza kutaura nenyaya yekuti havana mari, paingonzi pachataura nhingi. This is real church politics zviri kuitika izvi. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unofungei nezviri kutaurwa kunzi SeWicknell vaparadza chinamato chechipostori.